Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV muchirongwa chatinoti ngatidzifambirei. Muchirongwa chinechi tinenge tichidonongodza nokuita tsvakurudzo nekukupai mukana wekuti mutipo pfungwa dzenyu pamusoro penyaya dzinenge dzichipisa pano pa Sly Media TV dzatinenge tafambira kumati mana enyika dzichitapwa nevatapi venhau vakawanda vari pano pa Sly Media TV pavanenge vachienda kuma TV mana mumajeri uye zvekare nekumachifi kwedu kunotongwa nhau dzinotongwa every Sunday. Ikoko kunobuda nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzizere kupopotedzana uye tichidzidzawo zvekare kuti ndezvipi zvinenge zvichiitwa muupenyu hwevanhu kana vachinge vaparirana mhosva, zvikuru sei pakuti usazotora mutemo uchiuisa mumaoko ako. Ndo dzimwe nyaya dzatine chitaura muchirongwa chinechi. Chinangwa chikuru ndechekuti imimi nesu titaure nezvazvo. Ndosaka chiti ngatidzifambirei. Tiri kureva kuti tese pamwe chete tidzifambire tiri pano pa Sly Media TV as we broadcast from our broadcast center in the capital city of Zimbabwe, which is called Harare. Tinepe kushandira veduwe hatisi vanhu mumabriefcase. Ndina simba rashe mukanyamamuka sei? Tamuka mukoma Sly, ndinokutendai ndinoutiwo makadi vatariri veSly Media TV uyezve tinokugamuchirai muchirongwa chino chataurwa namukoma Sly. Ndimika muri kudzifambira? Ndizvozvo mukoma Sly, tinoita kuti tisvike kwazvinenge zvichiitika tichitsvaga mativi ese enyaya kuti vanhu vanzwisise kuti zviri kufamba sei. Iyo pasvondo rineri mambenge muri kupiko? Ndikupi kwamaenda nyaya dzamakasangana nadzo ndedzipi? Ndizvozvo mukoma Sly, tinotenderera tinoenda kwakasiyana siyana, Stone Ridge kuti chinobata dzakasiyana siyana, asi nyaya yanga ichinyanya kupisa inyaya yekushayika kwemusikana anonzi Chenai uyo akashayika kuEpworth. Takaendawo ikoko kurufu rwacho tikanzwawo zvakaitika ikoko. Aiwa, tinoti mweya wake waChenai ngauzorore murugare. Chenai kune vari kutanga kusangana nenyaya iyi nhasi uno, mwanasikana wevaridzi akadanana nemurume wemuridzi vakapanana zvitsidzo kuti aiwa iwewe murume warudanana naye ndewangu, usadanane naye, kubva achatanga kunyengwa. Asi chakazoitika nechekuzoti pane pakazoita pakuti ndinofawo naye chete murume iyoyo. Ndo nyaya yatoda kuti titaure nezvayo. Kutaura kwatiri kuita kuChenai akavigwa kumusha kwake kwaChikwaka. Tinodzokorera zvakare kuti mweya wake ngauzorore murugare. Asi ndisingazive kutiwo munyaya yatiri kufambira nhasi kunesu tasara mweya yedu inenge ine rugare here, zvikuru sei pamhuri mbiri kana kuti nhatu dzemurume wamai Sasha, kumhuri kwamai Sasha nekumhuri kwana Chenai. Ndo nyaya yatoda kuti mutaurewo nezvayo tiri pano pa Sly Media TV. Asi chatoda kuti muite nhasi ndechekuti muchange muchitipa maonero enyu munyaya iyi, zvikuru sei kuti wamunofungidzira kuti ndoupi angadai akaregerera mumwe munhu kana kuti akakanganisira mumwe munhu ndiani. Chatinenge tichingokumbira kuti muite imimi ndechekuti nhasi mukanyora mucomment section makasununguka zvekare kutirovera runhare panhamba dzatichaisa pascreen dzinoti idzo 00263 719 325 100. Ndinodzokorera zvekare 00263 719 325 100. Ndo namba dzamunokwanisa kunge muchitifonera kuno kustudio muchitipawo pfungwa dzenyu uyewo musakanga mukuchitaura kuti muri kupi. Tisati tapinda munyaya tiri kukumbira kuti mushare broadcast inei muchikuitira kuti tinzwe takawanda. Anditika Simba mukoma Sly, imimi ndimi makawana mukana tichida kudzokera kumashure zvishomanana wokunosvika kumba kwana Chenai muchikurukura nevabereki vake. Makawana zvekare mukana wokuti muende kwaGogo. Chikamu chakatambwa naGogo munyaya iyi ndechipi? Gogo Mamoyo. Gogo Mamoyo ndivo vakatanga kubatsira
mukadzi wokukanganisirwa naChenai vanove ndo maisasha maisasha zvino maisasha vakanochema kuna gogo kuti aiwa ndanetseka nezvinhu zvese zvanga zvichiitika mumhuri mavo mukufambidzana kwavanga vachiita nemurume wavo. Gogo Mamoyo ndivo vanoti vakaisa chirwere ichi chekuzouraya Chenai chinova chinonzi icho rukawo kana kuti runyoka. Asi runyoka urwu vanoti rwakaisiwa kuna babasasha kuti munhu anenge warara naye anongowana chirwere chimwe chetecho chakaita sechocho chekuzvimba dumbu ichi. Ndichiri ipapo zviri kureva kuti babasasha vachitori nesim card ravakaiswa nagogo rekuti vatrepwe kwese kwavanenge vaenda, kuti vaenda kuti kana munhu wavamborara naye anowanikwa achiitawo chirwere chakaita sechocho. Saka ipapa tichiri ipapa tingati dai wanga uriwo waiswa iwo unozvifarira waiswa nemukadzi wako Gomaslai. Chinhu chinoitika ndechekuti pavaviri pakudanana zvinongoda kuvimbana uyezve nekuitirana zvinhu zvisingaiti kuti imba dzinge dzichimira mamiriro akaita seiyayo. Kuvimbana uku kunenge kuchidiwa pakati pevanhu vaviri. Saka kuiswa sim card nekusaiswa zvimwe chete, asi vimbanai mudzimba dzenyu. Kana watora wako Gomaslai. Nyaya yerunyoka yesimba haizi yekutanga pano paSly Media TV. Tine mumwe akaiswa runyoka zvekare nevamwe sekuru vanozi sekuru Mashongera vakaisa runyoka pane mumwe mudzimai. Ndikati pane mumwe mudzimai achibva azobatwa achiita cheupombwe nemupostora aitungamirira sangano rake. Uyewo zvekare toenda kuna Tinashe Mugabe kuzere nyaya dzekuti vanhu havazi kuvimbana, vamwe vari kuchengeteswa vana vasiri vavo. Tingati nyaya yemunjolo yatekeshera. Aiwa, ndizvo ndo zvari kuitoitika. Mukada kutarisa pazvivhitivhiti pamasocial media platforms chaizvo even mumanewspaper munonzwa kuti Ningi batwa naNingi vachiita zvisiri izvo, nevamwe vanhu vanonyarikani chaivo vane zvigaro zvepamusoro vari kudzikisirwa nenyaya idzodzo. Asi nyaya iyi yakabvira kare muGomaslai. Nyangwewo mumagwaro chaivo matsvene tinozvinzwa zvichitaurwa kunzi varipo vakabatwa nechirwere ichocho chekuda chemujolo, kutorerana vakadzi, kuita cheupombwe, kudii zviriko. Asi nechemuchidimbu tiringoti nyika yaibva muGomaslai. Kwatafamba kwese tiringoona izvozvo zverukawo izvi zvinenge zvatitekesherei. Mukanzwa kuti Ningi anamira napo, Ningi azvimba dumbu, Ningi aita zvakati, inyaya idzodzidzi dzemujolo. Saka vanhu vakutsvaga kuti vanochengetedza sei property, vanhu vakuisa CCTV unobatwa chete uri kwauri uri wega iko uchinakirwa uri wega iko, asi zvinozobuda pachena, zvinobva zvafumurwa pachishona mandiwo zvakuzadzikisa tsumo yekuti rine manyanga aripotirwe. Inyaya yatiri kuda kukurukura nezvayo. Vadiwa vateereri, tinotenda zvikuru nemamessages amuri kuisa pano paSly Media TV. Toda zvekare mugotirovera runhare, asi toda kuvimbisai kuti taedza nepese patinogona napo kuti titore tibate nyaya yekumati ese. Amai Sasha tichaita kuti muvanzwe mushure maminutes mashoma ari kutevera. Toda kuzonzwawo zvekare hama dzaChenai dzichitaurawo mafungiro avanoita nekutadzirwawo kwavakaitawo kuti mwana wavo iye zvinezvi havasisinai akashaya. Vakataurawo zvavakataurawo. Totowo zvekare ivo gogo Mamoyo vakataurawo zvavanofunga pamusoro penyaya iyi mushure mekunge Chenai ashaya. Vakataurawo pfungwa dzavo. Isusu toda kunzwa pfungwa dzenyu imimi kuti munoti kudii. Simba, tichitarisa imimi wose munhu wechirume ndimaitendererawo muchienda kunyaya idzi. Vanhu ava vese mai Sasha, mai Ningirina, Chenai nemhuri yekwake, vanhu vari kurwadziwa zvakadini nenyaya yese imwe nemumwe akatarisa saidi rake. Zvakaoma muGomaslai nekuti patakanosvika pamba apa situation yacho unonyatsokunzwa pain
yekurasikirwa yazvagara mukomasilai kurasikirwa chinhu chikuru chinhu chinorwadza chinhu chinobata nyama nekuti umwe wenyu wama muchigara naye ihama yenyu maamuchishiya zvakawanda kurasikirwa nenzira yakadayo asi uchiziva futi kuti chiri kuitisa kuti munhu arware chii izvozvo izvo zvinobva zvanyanya kubata nemacircumstances mukomasilai ari surrounding the case anobva aita kuti vanhu vabatike nenzira dzakasiyana siyana asi munoona zvakachakadaro tichinoteerera masaidi ese enyaya ende tinoda kuti tiifambise tikanzwa uku tonobvunzawo kudiviro kuti zviri kunzi so imi munotiwo kudii tinozonzwa nyaya iya ichibuda nomumwe mabudiro ekuti unoshaya kuziva kuti chaizvo ndezvipi but vanhu vari kurwadziwa mukomasilai chiri kuzonyanya kurwadza futi ndechekuti maisasha kuri kunzi vakazotumira meseji yekuti nematambudziko kune mhuri iyo ivo vari kunzikanwa kuti ndivo vanenge vakaitisira kuti denda iri rive pamukadzi kubva kwanzi vakabva vaoma mwoyo zvekuramba kuregerera asi ndisingazivi kuti nyaya dzakadaro tingadziita sei mukomasilai asi zviri kurwadza mhuri dzese nevakakanganisirwa vese vane zvavakakanganisirwa pachavo asi ndo upenyu hwachona ende ndo zviri pari kutaurwa nyaya yese pari kutaurwa nyaya yevanhukadzi vaviri munhu asiri kutaurwa nezvake stereki ndibaba Sasha ndinoona sekudaro kuti iye ndiye ati wandei manje asi ndiye muparadzongoka ndiye nyakubuda mumba achienda kuno uyo asi zita rake rakafushirwa asi vanhu kuvanhukadzi ndikushamisika kuti ipapo zviri kumbofamba sei baba Sasha ndivane mabasa vakatanga nemabasa esa vamwe wese angoma reactions nemaconsequences akatangwa nababa nekuti ndo nyakutanga kubatwa vachitumira meseji yekuti kuna Chenai ndinokuda ndizvozvo chaizvo dai ivo vasina kudai so maonero andiri ngoita pamwe tingadai tisina kusvika extreme ndizvozvo chaizvo nekuti zvinobva zvazoitika ndezvekuti pakudanana namarwe ikao zvese zvinoitika kumba uko baba Sasha vakubva nezviri kuenda kumba zvoenda uko zvinopiwa poison uyo obva aganza afunga kuti inini ndindave pamusoro ndinda kunyanya kudiwa izvezvi vaenda kumusha izvezvi vaenda kwakati izvezvi vaenda kuchipatara vachingoisa mameseji uyo anobva aziva manje Chenai akazibva aziva nobva zvamupa power rekuti akwanise kukonfranda uyu achimuudza mashoko mamwe asingaiti nekuti baba ava ndo vainyepa futi kuti ndaenda kunoita mabasa kwakati iye ari kumba kwawo iye ari kumba kwesmall house zvakaoma mukomasilai saka varume tisi tiri kukonzeresa zviri paviri asi apa panyaya iyi apa ndisi takakonzeresa baba Sasha toda kuti zvinezvi titore mukana wokuti tinzwe amai Sasha vachitaura divi ravo pavhidhiyo iri kuteverai taipuhwa nevekwaedza vanove ndo vakaenda kudare ragogo Mamoyo Chenai achiri mupenyu amai Sasha varipo gogo Mamoyo varipo mhuri mbiri dzakabatanidzwa ipapa vachikurukura nenyaya imwe cheteyo tisati tanzwa kubva kuna amai Sasha regai timbotengesa. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. But 2021 usati wakudana nabasa Chenai haundisiyi. Chenai haundisiyi. Chenai haumini days ndichichema Chenai sena nemurume wangu 2021. Chenai asati akupimbwana achiri kupimbwa nabasa. Ndikatoti asati vakutodanana achiri kunzi ndokuda. Chenai akazoda murume wangu nenyaya yekuti angakuziva kuti ndiri. Saka muri kuti akanyepiwa ndisiziva mukureva kuti ndiri. Mubvunze murume wako ndakafimba Chenai. Vese vari tu vaindinyaya kumba kwavo. Vese vari tu varikuzivana ndandisina rugare. Ndaigara ndichichema Chenai ndandisika vapone ipapo ndichiudza kuti Chenai washinga iri kuparadza imba yangu. Chenai taura wakagara ipapo. Ndisina rugare ndaigona runsiya. Ndaigona rara ndine nzara sina chandabika. Randabika racho ndaigona kuridya nemashoko emwana wenyu akagara apa. Chenai ndikatarisa background anotirwadza. Munhu muhombe kwandiri sinei. Achitodzoka pano mutumira maphotos. Wokuziva kuti ndiri vaifanira kuhanda Chenai.
vaifana kuita zvinhu zvavo aifana kuita pasi pedombo kugwanda nokuti ndataura kuti Chenai munhu ari kukupfimba murume wangu handiti. Chenai akati handisi kudanana naye ndinobika tii vanenge vaita tii. Chenai taura chokwadi musati makudana chakazoita Chenai abvume baba Sasha anga kuziva kuti ndiriko mazvinzwa haisi nhau yekuti akuda kukodza nyaya yekuti kore haisi nhau yekuti anga asingazivi ndiriko. Chenai akatanga kudana nababa Sasha chimwana changu chane 3 years chisati chazvarwa ndichiri nenhumbu ndobva chazvawo chabuda cha 3 months ndobva 3 months ndobva chatsva nemvura muviri wese ndobva ndapinda muparinyatwa ndaichema memeseji yaChenai aipinda murume mufoni nemurume wangu ndochema mwana akaranga pamubhedha muparinyatwa. Chenai ndichitaura naye Chenai wadi kusiyanawo nemba yangu Chenai wadarirei kuda. Chenai achindudza kuti hazingabasa neni zvamukutotaura murume wanyani ndakana problem naye nekuti akandidudza kuti munobuda mvura inini handina mvura anoya kuno kana mune nharo dakupa 4 days munenge mapasi ndakaudzwa nemwana wangu kugara ndisi kutaura zvinhu zvedhirama. Chenai taura zvawakataura pamusoro pangu. Chenai ndikakudza kuti Chenai iri bo it's okay. Chenai ndakafona pafoni ndichichema manzwa ndine mwana wangu asingataura asinganzwi mwana wangu achitaura sign language chese chadaronga pa kuti mwana wangu Chenai achiziva ndomufonera kuti Chenai pavana vangu zvine basa rinewo obva ndikatira foni ndidzimwa gare message wakafocus wakabrain saka murume achikusiya uyu Chenai saka kuti nditi muri kuti akanyeperwa rava drama ndiri kunyepera. Chenai asati abvuma baba Sasha aindiziva kuti ndiriko. Chenai aindiziva ndikambokufonera kuti zvawakataura nemurume wangu unenge uchimigira tii kubasa nawane wakula kuri kufonerei ainga asingandirespect Chenai anga achiondoona sechimwe chinhu kuitira murume wangu nhumbu nyaya kuda kunyandirwadzisa akukuudzai nhasi kwakuri kundirwadzisa aibayiwa dhadheu ndiri depo airibvisirei depo akaribvisira murume wangu kuti ndinyanye kurwadziwa ndandisingarari nevashoko Chenai uyu chikomba chake chakagara apa chiri kuzviziva kuti ndaichema akagara apa sei pangu ndakira ndichichema ndaitoridzatamwa kuti amene zvako Chenai ndakambokufonera nonga uri kuziva ndaikira ndikufonera kuchema hakusi kwakungoputisa musodzi. Chenai kuzviziva kuti ndaichema kukuudza kuti Chenai washinga here. Chenai handina kuputsa imba yako ndiregererewo handisi ndakaputsa imba yako kutanga akati murume wangu akafa neaccident handina kuputsiwa imba nditori munhu atori bho mumba zvenyu izvo ndezvekwenyu nguva kwenyu nemurume wenyu tai zvamafunga mba kwenyu ndobva ndise ndirapikira muzukuru wake anonzi Panashe zvikanje ndakun'anga kwamunoda nepikiro akarigiritana nemurume wangu akati me and my husband rakanyanzi me and my husband na Panashe nasingamuzivi ende iye ndasanda kumuziva piki rake chakazenda ndikuziva piki rake akabvisa maprofile piki ekuti ndisazive iye ndobva zvisinei foni yangu laini rangu rakavhara ranengera rabhanwa WhatsApp madachinja laini ndopanda kuona kuti hondo yeChenai mafotos pofotora Panashe ndakaenda naye kumagogo gogo akati asiri iye munhu uyu ndobva ndadzokera Panashe ndikamutsvaga kuFacebook ndikamuudza hamene kana ari kuwira naPanashe akachema neaudio kwandiri ati mai Sasha kudai ndakatirini apa ndinochandikuziva gogo vadarirei akatisendera mafoto ende ndakashaya zvimafoto zvechi zviri kubheka nangu andikutadza kuziva kuti akaenda sei akaenda kuna Chenai akandisendera inini bhek handisi zvatakaenda sei vakapanana vari 2 vaindinyaya vari 2 rwendo rwese rwandafamba ndabuda ndaenda mashopu aiudza ndasaenda mashopu ndikabuda ndaenda kumusha vatoenda kumusha izvezvi murume wangu anga asisina kana ndikatoti mbaimba yakasipinwa yakapidiguka zvamupa nangu asirisvo kozoti Chenai chimwe ndakabva naye kure handiti kana kuvanzira kana kuti asati akudanana navo vachiri kupfimbana anga achiziva ndiriko asaifara nekuchema kwangu ini ndichichema kudai bvakati fonodzima hamene zvake ndezvomba kwake iko kuita nhumbu kuda kundirwadzisa inini handingamboti kuda kuita unhumbu kuti ini ndinatso kudzimbikana ini angasandionese chinhu mangu angasaonese imba yake ndiyanga yaimba akatiwa nema dzangu dzekusouth Africa amwe mapasta mafundisi wadi kusiyana nazvo hamene vamwe vaiti sisi vake handingamboti ega ndangaziva kuti ndiriko pane vanhu vaitora Chenai nemurume wangu akaagana vachataura ndivanani vatora Chenai murume wangu kuti Chenai vakaagana ava akapfeka masilipa zeblue mukadzi kumba kwake makuseni kuda kuti vamukirira variko ini kumba kuti ndenda kudzwa ndaenda kubasa ndarara kubasa ndaenda Gweri ndaenda kuChipinge vakarara baba Chenai saka vari 2 vari kuzivana ndandisina rugare nanhasi handina rugare mba yakapidiguka kudhara yanga iri imba but yapidugurwa naChenai ndakukudzai hama dzaChenai muri pano musatipe mhosa musatite sei mwana anga asina mukanwa uyu pandakatanga mutsvaga aifana kuhanda Chenai haimbofana kusumuka kana kulaudza zvaiita wati kunditsukira murume wangu kunditorera murume zvese saka ndisara ndiri chii ndateva chii apa ndiri munhu ane ropa kurwadziswa kwakaitwa imba yako yekutanga ndokurwadziswa kwangu wakuda ndiita but ndandisipo paimba yako ndandisipo Chenai wafanira kundiregerera pandakatanga kutaura neyo Chenai uchiri kubika tina nemairi bheka pambari apa wakazohodherwa wakabvisiswa kuti uko kwahodherwa zvinhu zvekutengesa zvekubika machipsi nemurume wangu imari yemurume wangu yaifana kudyiwa nevana vangu imari yemurume wangu aisizo ndiri kwewewe vatinina vako ndo vaivanza kuti handiko but vaitokutora mafoto akagara nemurume wangu uchindisendera mafoto zacho nyaya yekuti uchabuda chete mbaimo uchamubuda uchazvimba chete
kuti sendirapiki vakagana vari 2 chi kureva kuti chi uchamubuda mbaimomo ina ndichatokubohwa uchamubuda chete yezvobhiwa abvisa ningiri depo waisa nhumbu achamubuda chete ndaane nhumbu noma ndisandafonera chene yakandudza kuti kutorine mwana kuno uchazvimba chete uyu handidi kutaura zvinhu zvedhirama kana chii handingambotauri kukudza kuti ndakanyeperwa ndezvekwake haada kunyeperwa ndakatanga kutaura nachena ini naasati vakudana navana vavo chenai munhu ari kukupfimba ndaona mameseji okupfimbwa ndokuda handiti chenai munhu ari kukupfimba ane murume ari mukadzi ndini mai vacho nemwana ane nhumbu chenai akazvona sezvinzira basa akata mene zvavo ndizvo kwavo aitaura mashoko anorwadza mwana wenyu wanzwa mashoko anorwadza ataura chenai airwadza mashoko aitaura chenai saka mungagondidaro vari 2 vari kuzivana vakagara vari kuzivana vari 2 nokupeni nyaya ndakumbiraregera kwauri ndisauri maisasha sunungura mweya wangu muzukuru wangu musunungura kana ndakasunungura mama kana ndakataura kuti handina muripo wandiri kuda kusunungura kombe chenai ndiri kuda kuti ararame masvingo zviri panda chenai zviri kundirwadza usingaiti wanzaraisi uyo akagara apa uyu ndiye akasakatisa inini nachenai ndi mai Sasha avo Simba vachipopota vachitaura vaipindurana nababa vachenai vari mudare ragogo mamoyo amai vachipopota mwana womunhu amai Sasha vachipopota kuti wakandirwadzisa iwe wainditumira mapicture uine murume wangu kuti unatsuratidza kuti iwo ndiwahwina iye zvinezvi vachiratidza kupupa furo kuratidza kuti wakandirwadzisa. Vateereri, chirongwa ndechenyu, toda kuti imimi tinzwe pfungwa dzenyu imimi kwete dzedu isu sinoti chirongwa ndechenyu. Studio line inoti 0719325100 0719 namba dziri pascreen idzodzo 325100 hazvinei kuti uri kunze kwenyika kana kuti uri kupi kana uchikwanisa kungochifona namba ndidzo dziri pascreen. Iye zvine tiri kuti tiroverei runyare, toda kupinda kuma comments iye zvinezvi toda kuti mutiudze dai manga muri imimi mai Sasha mungadai makaita sei panyaya yakaita saiyoyi. Mungadai musina kuenda kun'anga here, mungadai makaenda kugomo makanonamata here kuti dai chenai asiyana nemurume wangu, ngadai makarovana nemurume wenyu here kana kuti makapedzerana nemurume wenyu musina kumboendawo kana kuti mungadai makaita sei. Izvozvo zvitoda kuzvinzwa kubva kwamuri. Simba, pane vamwe here vari kuda kutipa pfungwa dzavo vari pama-comment section? Tinongotarisa kunoko pama-comments mukomasilai. Pana anoti Cracker Labs vanzi gogo ava vanogona kutsanangura zvinonzwisisika. Vabereki vemwana ndivo vakaregerera mwana wavo nekurwadziwa nemari. Uye murume anotora vakadzi vanoda dai ari mukadzi ane murume ari kuhura ndiye anoisirwa rukawo. Imimi munoreva kuti murume anofanirwa kuitiswa zvinoda mukadzi here? Ndi Alec Machova uyu akatipa comment iyoyo. Ndichidzika ndirikuonawo anonzi Alec iyoyo Machova adzokorera zvakare. Mbuya wakaoma moyo chaiwo, unonzwisisa sei ndisina mari? Vanhu vanzwisisa asi mari panenge pasina. Pakukupai yavada dai makatambira yavange vanayo shoma iyoyo. Ndi Alec Machova, sorry. Gogo deserves to be given an award to be Minister of Youth. Vagone here kugadzira vesatanism zvimwe tingagara muzimu zvakanaka. Tichatoita kuti vadaidze kugwa zvipindurire mumvunzo iyoyi. Kazhinji ndiri kuona maziche mamwe acho ndiri kuona apa vari kuti gogo vakakanganisa, vamwe vachona vari kuvarumbidza vachiyati hatisi kuda vanhu vanoita zvechihure. Tichapa mukana wekuti vanhu vasati vanzwawo gogo vachitaura vagozotaurawo, tikupawo zvakare mukana mhuri yekwana Chenai igotaurawo. Panapa zvakare chino chirongwa ndechenyu, nokudaro mamessages ari paya ndenyu, nhamba dzenhari takupai. Panapa tina Lilian Chigamba ari kuti iye Chenai akatadza hake, but semunhu akazokumbirwawo ruregerero achirwara, mai Sasha vaisafanira kuoma moyo kusvika munhu aparadzika. Nawo mhepo yaChenai inaye since akatoonana vachipindurana face to face, kudakara afa achiona moyo. Ndo
mamwe mamessages ari kubva kune vanhu vari kuona pana paSly Media TV. Tinotenda zvikuru kwazvo nekutsigira kwamuri kuita. Handitika zvikanzi tinei muranda ko kana baba Sasha aida mukadzi wechipiri pane chakaipa here pane kuisa munhu runyoka nditineiwo uyu pfungwa dzako dzauri kutaura nezvako. Handika Patricia Marangwanda uri sei, uri kutoona uri kupi? Zvikanzi Simba wakatadza kuita interview kuna gogo wange akutoita makuwa anzo wakaita makuwa atisarudze panapa kana we call a spade a spade. Vanhu vari kuti waita makuwa iwewe. Regai nditaure nyaya ndichiti vanhu kazhinji vakaona pati iyoyo panditori nemavoice atakaita kune vabereki vana Chenai nehama dzake apa vane zvichemo zvavakapa. Ndo tichida kubhalansisa masides, hatifaniri kunzwa divi rimwe chete, tofanira kunzwa uku. Saka tanzwa uku zvichemo zvavo zvakabva kune mhuri yekwana Chenai, muchanzwawo mavoice iyayo tichaita mavideos aripo. Nobva tazoenda uko kuti vapindure mibvunzo aipindura ndiana gogo Mamoyo kuti vapindure zvaipomedzerwa kwavari nemhuri iyi kuti tibhalansise nyaya. Zvimwe zvaipomerwa gogo nondima iveko ndo chinangwa chechirongwa chinoti akanga ari kwaakatorwa nawo totaura naye ari papanel. Zvimwe zvaipomerwa gogo ndezvekuti chi nemhuri yekwana Chenai vaititaura kuti gogo vanototaura zvekuti vanoda kutoroya vanhu. 1 chipiri vaitaura kuti izvo gogo vakaoma mwoyo nekuti vakaramba mari vakataura mari yakawanda inoita hiyo 2500. Taida kuti zvipinduro izvozvo nevo gogo iyo. Kechitatu vari kuti gogo vakambotanga vachaja 200 vakazowedzera hiyo mari futi zveyakare. Saka zvinhu zvese izvozvo tichida kuti zvivhundunyurwe nekuda kwokuti isusu tikuda kubata chokwadi chenyaya. Saka ndopa munoona paya tichiti izvo hatifanirwi kuburitsa nyaya ine one side, tinenge tichiburitsa nyaya ine masaidi ese kuita kuti ibude pachena. Asika kana ndine zvandakataura zvandakakanganisa semutori wenhau, aiwa ndinokumbira ruregerero vanhu vanotadza chaizvo, asi ipapo ndoda kuti vanzwisise kuti taitora masaidi ese enhau, muchazvinzwira mega, takazvikokorodza, tinazvo pazvivhitivhiti zvedu uye muchaona mavhidhiyo acho paSly Media TV. Aiwa Simba ari kuzvipindurira, imi ndimunoziva kuti akupindurai zvizere here kana kuti kwete, asi on behalf of Sly Media kana achinge akakutadzirai tine urombo uye tinodzidza mazuva ese. Zvikanzi natinei muranda uramba uchingoficha mukoma Sly chimbotsvagai hama dzababa Sasha timbonzwawo pfungwa dzavo panyaya iyi. Ndimi munotora nawo kwese kwese. Ndizvo chaizvo mukoma Sly ende hatisati tapedza nyaya iyi kusvika tabata mativi ese. Zvaizvezvi tiri kutotsvaga naivo mai Sasha vacho nababa Sasha vacho kuti tivaunze pazvirongwa zvedu vapindure mubvunzo inenge ichitobvunzwa nevanhu. Saka hatizorori, tinenge tichitsvaga vanhu ivavo. Hatizorori, hanzi tinenge tichitsvaga vanhu ivavo, nekudaro tinei wapindurwa. Zvikanzi naMarian Katandwa tenderere mai Sasha is right. Pavideo apo Chenai aiziva mai Sasha variko. Iye why was she lying to her family acting holy achiziva ndiye akatadza? Ipfungwa dza Marian unozotaura kuti uri kutoona uri kupi. Elifas Shova zvikanzi ini ndinoitawo zvemusika mutauni chaimo ndichigaramo. Maviewers azizoti nyaya yemusika pa yapinda sei Simba pamwe pane pandabhukaira. Rejoice Maguze Patricia Marangwanda sure aita dzvene but now yanyaya yakubva kuna Rejoice Maguze muchatiregerera ndauzonzwa kuti nyaya yazoenda nekupiwe. Regerai tirambe tichikurukura tichiverenga macomments. Kana mune mamwe macomments auinawo Simba tinzwe kuti vanhu vari kuti kudii. Iwo uri kutora macomments ekuYouTube, ine tiri kuverenga macomments ekuFacebook. Tinzwe kuti vateereri vedu vari kuti kudii.
regai tione apa achangopinda apa mukamasilai usati wapinda panaye pane mwana unzi amai Anashe Shailete Shizo anzi kuuraya munhu akatadza hake koze akakumbirwa ruregerero. Mai Sasha vakutya wakuchinja statement kuti afa neAIDS. Handisi kuti statement iyi vaiwana kupi kuti anzizvo kuti akafa neAIDS. Nai mai Anashe ndimuri kutaurawo mashoko aya. Zvikanzi naChitsva akadi kuuraya murume wake ndiye akanyenga Chenai. Ndiyo mai ningirikinava mai anza Chitsva Eusebia Chitsva ndiye ari kutaurawo izvi. Pane mamwe akomenza uinawo here kana usina ndiverenge kunoku ari kudirana kana ari kudirana nekunoku kune kwanzi go to the fullest. Please don't allow yourself to be involved in such situation. Pasune mhandu mahure muZimbabwe ngavafe mbavha ngadzife. We need peace. Chihure muchachirega zvenyu ande umwe andikavanza identity yake mafungiro ake. Verengai mama achangosvika. Pana Patricia Marangwanda ari kuti ini dai ndirini Mai Sasha ndaisaenda hangu kun'anga kwagogo Mamoyo. Nhasi Chenai afa zvanaka ndezvipi? Munhu afa because of Mai Sasha zvakaoma ndopaazopedzisira nyaya yake. But aramba achingonyora Patricia anenge anofarirawo zvekunyora. Zvikanzi naPatricia futi tauraiwo nababa Sasha tinzwe saidi ravo. Saka vanhu vakawanda vada kunzwa saidi rababa Sasha. Tinovimba kuti vachabvumawo kutaura nesu. Noti chimwe chinonetsa ndechoti munhu anenge achidiwa nevanhu kuti ataure tinogona kuenda kwaari iye oramba kuita oramba kutaura. Pane mumwe una here ndichivhura dzimwe. Sandra Nyakuseka in as much as Mai Sasha nagogo ava vakatadza hama dzaChenai vakakoniwawo they let Chenai down. Vaifanira kungotsvaga mari vorapisa mwana wavo. Ndiano Judith Kumutsana tikangodzidza kuti marriage icontract mangwana inofuma yakakuperera kana kuti unogona kutochembedzana nayo haubati mushonga kuzviba ngoni. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tiri kupfuurira mberi nekuverenga mamessages kana muchangotibata kuti tinzwe pfungwa dzevanhu. Tiri muchirongwa chine chinonzi ngatidzifambirei. Ndiri kufamba ndina Simba Rashe Zvedza patiri kukurukura nyaya yerufu rwaChenai uyo akashaya mushure mekunge aisirwa rukawo naMai Sasha nekuda kwokuti akanga adanana nemurume wavo wavanotaura kuti akavapa yambiro vachiri kutanga kunyengwa nemurume wavo. Iye Chenai aitozviziva kuti murume wemunhu uye pavidhiyo yataplaya yakatorwa neKwaedza naKingston Mapupu panga pachitaurwa ipo kuti Amai Sasha vari kutaura kuti vakanga vakutotumirwa zvinhu nemashoko anorwadza anosvotesa achivasvotesa ivo kuti uchamubuda chete mumba imomo. Uyo vakatombopiwa mazuva 4 ekurarama naChenai ari mupenyu. Handizivi kuti izvozvo ndizvo zvakazotokonya Amai Sasha here kuti vachienda kun'anga nekuti vakanga vapiwa warning yekuti haupedze mazuva 4. Simba ndimo akafambira nyaya iyi. Unoonawo sei zvakaitawo Chenai kuna Amai Sasha mushure mekunge avatorera murume abva avavimbisa zvekuti 4 days muchirarama. Yanga yava nyaya yeshaisano. Naizvozvo munhu wemurume anozoitawo action yake inoita kuti zvinhu zvanga zvapromiswa izvo zvisavaiko. Nekuti ukaona wapromiswa 4 days dzekurarama ngomasilai ukaupiwa 4 days kuti muchafa kuswera kwamangwana haugadzikana. Unozama mhindupindu dzese dzekuti iwewo life yako irarama. Zvenguva tinokanganiswa kuupenyu hwedu nekuda kwokutaura kwedu. Mashoko edu tikakwanisa kuadzora tikakwanisa kuti ave mashoko anoumba asiri mashoko anodokonya munhu kuti aite hasha. Dzimwe nguva upenyu hunofamba zvakanaka. Pamwe kwaingowa kungotaura vasina chavari kutokwanisa kuita. Chinozonetsa apa panyaya iyi kunenge kwabva nyaya yekuti kuganzirana kunenge kwaitwa kubvirana kure munhu hauzozivi kuti chokwadi here kana kuti inhema. Saka munhu unokwanisa kungozoita zvinoita kuti upenyu hwako
urambe uripo. Zvinoitika mumazuva eshaisano. Ndizvozvo. Muromo kazhinji hauzarirwe nerwizi unogona kupfutisa masango. Ndo mashoko atiri kutiwo amai Sasha vakatsamwiswawo nezvakanga zvichitaurawo Chenai. Tinoti mweya wake ngauzorore murugare. Akavigwa mazuva 2 apfuura kumusha kwake kwaChikwaka. Nemhuri yese yekwana Chenai tinochemawo nemiwo pano paSly Media TV. Zvinonzi wafa anaka. Uku kwakutaurawo nyaya tichidzifambira sekuti tidzidze panyaya yakafanana neiyi, nekuti muchirungu simba vanoti a naughty boy next door is not useless for he is used as an example. Kuti mwana ane musikanzwa wepa next door hatingamuti haana basa nekuti anoshandiswa semuenzanisi. Kuti usaite semwana uya akadai uri kuona zvakazoitika kumwana uya vanhu vachikupa seexample and it becomes a lesson kunezo tasara. Mai Jabu anzi she should have dealt with her dog. She will kill more than 100 women by the husband gets old. By the time the husband gets old, that is if she is still married. Vanhu vari kutariswa if she is still married. Amai Jabu vari kutaura kuti amai Sasha vachauraya vakadzi vakawanda, especially kana murume wake asingagoni kuvhara garaji rake. Nekuti kana akafamba achingovhura zipi pese pese zvinoti achauraya chi, nekuti ava amai ava handizivi kuti kana rukawo rwakatadza kubviswa pana Chenai vachakwanisa here kubvisa rukawo rwacho rwakaiswa pamurume, because murume ndiye atori nechi ane sim card network inenge ichibata kwese kwaanenge achienda. Saka ende kuritonzi kunyere kupeka ngomaSly kuritonzi kune vamwe vanenge vaviri here mumbare imomo vari kurwara nezvimwe zvichete izvozvo zvakare mumbare zviri kutaurwa zvichidaro runyere kupe runenge ruchitaurwa patenge tichifamba paya tichitora nawo ndirwa baba Sasha here kana Sasha ikoko kuchinzi kwanga vane vamwe muzantaura handizozivi chokwadi chazvo asi unenge uchizvinzwa ari makunga patinofamba ipapa ndo paunozonzi une makuwa kutora navo ngomaSly makuwa kutora nyaya dziya uchidzibatanidza kuti dzibude dziri chokwadi. Saizvozvo iyoyi yacho toda kuti ifambira zvakare. But imajenalisi hamuzi here kuti zvinozipa wazviona siya zviriko. Chenge tida kubatanidza nyaya yacho yese kuti ibude pachena ngomaSly so that we know tichiziva kuti chii chiri kunyatsokuitika. Nekuti toda kutotsvaga nemukadzi iye zvakare. Handiti kuti timbonoti gogogoi tinzo kuti baba Sasha vakapfuura nekunoku zvari zvirova kuti kana akapfuura nekoko zvinova kuti kwagogo futi kuri kudiwa dzimwe mombe here kana mari kana uchi ipapo handichaziva manje ngomaSly zvinotoda ivo gogo mamwoyo vazvipindurire vanhu vane nguva yavanenge vawana mukana. Tinoda kutora mukana uno wekuti kune vachangotibata tine huromona kuti broadcast yedu yambodambuka, asi toda kukuzivisai kuti tamboplaya video yamai Sasha yakatapwa nevekwaedza vari vepepanhau under Zim Papers Group of Companies, iri nyaya yakatapwa naKingston Mapupu. Iye zvinezvi toda kuti tinzwewo mukana wekuti tinzwe kubva kuvabereki simba vaChenai shungu dzavo marenge nenyaya yakaitika kumba kwavo nekushayikirwa kwavakaitwa nemwana wavo vabereki nehama dzavo. Regai titange nekunzwa tisati tapinda maincest atiri kukupai panhau yakatapwana nasimba. Toda kuti tigonzwa amai Chenai. Mushure maizvozvo tonzwa sisi vaChenai tobva tazonzwa sekuru vaChenai. Tisati tanzwa regai timbotengesa. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Raphael Signs. Vanokwanisa kuda kunzwisisa vakasvika pakutaura ivo vakati vanoda mombe. Imi vabereki vehure tainzi vabereki vehure tinoda mombe 5. Musazvinetse kuti danga remombe nekuti chikwama handina danga rekuisira
mombe asi ndine chikwama chokuisira mari. Inini yangu mombe inoita $400 peichi pamombe. Saka zvadaro imimi chiisai 200 yamaisasha mukati yavakatanga kuya nayo padare kuti tikwanise kushanda nenyaya. Tikati gogo isusu mari hatina asi zvatauya tangoya nemunhu kuti mukwanise kuonawo munhu zvaari mamiriro akaita munhu kuti munganzwewo tsitsi mari tozotsvaga mumashure. Wakaramba kunzwisisa takadzokako 4 times. Wakasvika pakubvunzwa memi ne-H Metro nekwamapupu wakabvunza kuti alright gogo namaisasha zvamuri kuramba makaomesa moyo tochidi. Munhu akanzi aparara vakashedzera kuti tinoti nedzoi nematambudziko. Chenai takafamba kwakawanda haana kukwanisa kurapika nokuti gogo vaiti inini chero mudii zvangu ndoroenora ndega. Saka todiko mhuri yeZimbabwe zvinhu zvakamira zvakadai. Kana ndinoti kune vakuru vanotendera kana angava ndo masvikiro here ndo marapiro enyu here ndo wamapiro amunoita matsamba here kune vari kuzviti tisu tinorapa nekuti gogo vane tsamba. Nhasi mwana wangu ndasvika ndakunoraza maisashe wakagara mumba mako mukunzwa kubatikana mhuri yeZimbabwe. Ndichati rubatsiro here apa ndivo amai vachenai vanai ndizvo ndivo mai vachenai vatakakwanisa kukurukura navo kuEpworth musi werufu waitikachiitwa ichi. simudza zvako izwi vateereri vanatsokunzwa zvainzwisa tsitsi nekuti tasvika musi washaya chenai kuti tikwanise kukurukura saizvozvi vakatoramba nezviso zvavo vakati zviso zvedu zvikabuda pachena. Gogo mamoyo vanotitora zviso zvedu vakatirowe. watanga futi makomo simba unodaro charowa nevanhu aiwa atanga simba audio taka zviripo on record mukoma Sly vakatoti isati chadi because face dzedu dzikangoonekwa togona kuroiwa nepikicha. So takazokwanisa kungokurukura navo mavoice avo vachitiudza nhunha dzavo nezvavaida kuti vabatsirwe nazvo vachida kupa chichemo chavo kuruzhinji rweZimbabwe. Panobuda mashoko avari kutaura kuti gogo mamoyo vane certificate yavo yebasa, saka vari kunenge vane kutsutsumwa kuti saka certificate yagogo ndeye kuuraya vanhu here. Ndizvozvo chaizvo isu takavabvunza mubvunzo uyoyo vakataura vachiti isusu iclient yangu yakauya tine mashandiro atinoita. Vakataura ivo vachiti zvatinoita izvi zvimwe zvacho tinotopuhwa kuhope kuti matare edu anofamba so nezvimwe zvacho ndee nichitozvipiwawo. Asi isusu kana tasunga chinhu chaaida ivo kuti vadzime kurwadziwa kwamaisasha then ava vobhadhara muripo wavo wedare uyo wakatozombobva pamombe 2 uchidzika pamombe 1. So ivo vaitaura vachiti ndizvo ndo mashandiro andinoita pamatare avo. Vanhu vari kutaura simba vari kuti gogo mamoyo vaifanira kunzwa tsitsi vasatungamidze mari pamberi. Handizivi kuti une chekutaura here kuti tonzwa kuti vateereri vanoti chii. Dei maizonzwawo vhidhiyo ravo vaitaura vachiti izvo muripo uyu hausi wagogo mamoyo, muripo uyu ndewedare. Isu handina basa nemari, muripo ndewedare ravo. Muripo ndewedare zvikura kuti unofanira kupuhwa kunhingirikini tingati kusvikiro kwete ivo panyama. Vari kuti inini ndakatomunzwira tsitsi asi dare redu riri kuti aise mari mudare yakaita semombe iyoyo $400. Inini handizozivi matsanangurwa azvo. Mukoma Sly munombofambawo munozvinzwa. Asi ndiyo futi ndiyo pari kunetsa nyaya yagogo mamoyo kuti vanhu vazhinji vari kuti gogo havana kuita tsitsi semunhu wenyama uye semunhu wemukadzi kana kungave even kusvikira. Isi hatisi tiri kutaura izvo, ndo mashoko atiri kuona pamamessages atiri kuita atiri kuona pakuti vanhu vari kuti gogo vaifanira kusaomesa mwoyo vachida mari kudaro kudarika upenyu hwemunhu.
ndiwo matauriro ari kuita sei ari kuita vanhu. Rega tirege kupedza nguva, toda kuti vanhu vanzwe zvimwe zvavanga vasina kunzwa. Iye zvine tofanira kunge tichinzwa sisi vaChennai. Regai tinzwe kuti zvakamira wani pfungwa dzavo. Ndanzwa kuti muri munengena wemushakabvu. Muri kunzwa sei nhasi mukomonya kusiyai? Ndandirwadzisa utaura chokwadi inini. Usiye vana vaketuwa vaini. Vana vaketuwa vanhu varichengeterwa nani. Apana ipikirana na Samantha uchinjisa nozviswamurani munomuwana wakichaiwa havaitopfeka kudarika wande wedu isusu vana nababa aizvimiririra pamhuri yake. Zvinhu zvinowanikwa zvinoitika. Alonzi akanyepa kuna Chennai kuti handina mukadzi vakadanana. Zvozoitika Samantha uyo maisasha wakaramba kunzwisisa samakachema tiri kwakuguma moyo. Minuva maisacha ndisunungura ndikazoka kubasa. Maisacha ndiri kushandira mari kuda kupa zvishoma nezvishoma. Maisacha wakaramba kuguma moyo wakaomesa moyo. Kusvika nhasi mukomongo afa achitaura uyu maisasha. Muri moto akunyepa kumbari kudanzanidzana nesu. Hapana kana foni ko yaidaira yebva kwatiri. Kana kuedza kumufonera kuchinyengo private nyangwe new number angasingadaire Alonso angasingadairire nezuro chaiye dede vakatomufonera hana kautombodaira foni. Akatanga kusadaira foni yenyu rini Alonso? Kubvira kare patakangobvukana kuguma moyo up to now. Adairire kana new number kana chii adaire aite. Akantaura kwakuguma moyo ega nemuromo wake kuti ndichabvisa mari Samantha usununguru. Takatobva kotawirirana asi vakazodzoka nerweseri kwakuguma moyo iri Friday tabva ikoko pari pakati pewiki. Ameno vakanotaurana kuti kudi tazoenda tese futi Sunday kuti kozvapapi kuguma moyo vakachinja kati Alonso achafanira kubvisa mari yaSamantha tibvisei ndimi. Asi Alonso angatorega nemuromo wake chizvidairira akanhaiba basa asha zvavaitaura zviya kuti uchabvisa mari varamba kanyira kada ndakana seta pobva zvangopera kusvika nhasi mukomongo afo yasiya vanhu. Kamashoka mukade kutaura kwekupedzisirawo tiri kuona muri kuratidza semhuri muri kunyunyuta kuti tafamba chatanga tisinai mari asi takasvika pakuudzwa nyange akafa tinongobatawo maoko. Masaka mashoka mukade kutaura nokuda kwezvozvo. Nangu pana Chennai kuti zisika zvimenyu kuenda maenda mozorenyu munogara but Samantha kuti utoita uri revenge wokuna maisasha ikoko kwanga meno zvachaita edha achamuka edha achaita sei vachangoona maminimina achangoita ubva kuna Samantha. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe chiri kunyanya kurwadza ndechekuti wasvika panzvimbo yakaroverwa mwana wako woudzwa kunzi handikwanisi kuronera mwana nekuti hamuna mari yamunayo. Totaura kuti tinokwanisa kuita mbijana kuti muronere mwana. Zvikanzi ini handikwanisi kudaro nekuti inini munhu akanditi ane simba ndaakakuroyesa ipapi akauya nemupano. Saka isusu chikunyanya kutirwadza ndechekuti wasvika pamunhu ari kuti ndine wacho wematare chikubatsirawo uri kuona situation nemunhu kutaura kuti izvozvo handikwanisi. Muri yeZimbabwe inini ndoda kuziva kuti kana ariwo yanzira yematare yekuti tsamba dzinopuwa kuti vanhu vauraye. Ndinoziva kuti munhu kana akauraya munhu anosungwa. Inini kana varisa gogo ava ndaitoshuvirawo kuti dai gogo ava kuri kumira nawo mukoti ndokwanisa kumira nawo mukoti nekuti vakataura kuti inini wangu mushonga ndokuuraya. Ndo patoda kunzwisiwa kuti vari kupa matsamba ndizvo izvo vari kusainira nazvo kuti munhu anga achipuwa tsamba yekuti auraye umwe munhu. Anokodzera kuuraya munhu ndiMwari kwete kuti munhu ataura kuti ini mushonga wangu ndokuuraya. Saka ndinokumbirawo muri yeZimbabwe mutibatsire izvezvi kana pekutangira chaipa nhamo yaChennai hapana chatinacho. Handizvo nasekuru vaChennai icertificate here yokupuhwawo zvokuti wobva watoti ini wangu mushonga ndewe kuuraya. Handisi kuziva kutiwo mashoko iwayo gogo vayataurire chii kuti maybe vachichidzire vanhu here kuti vakurumidza kubvisa mari. Handinatsoziva. Vateereri makasununguka kurova runhare kunhamba dziri paskrini idzodzidzi motipawo pfungwa dzenyu kana kuenda mucomment section motipawo pfungwa dzenyu. Iye zvine zvirega timbotaura kuti ndanani vatiri kuona navo simba. Rega ndiverenge ndiri kunoko. Pana
done construction takutoadvertisa muye nemari yedu andika takutaurai panapa Sly Media. Blessing Goredema uri kuonawo zvekare, Azem Malik, Felix Garata, Memory Nebvuma, Patricia Mangachena ari kuonawo zvekare ari pano paSly Media. Gideon Toronga, Rumbidzai Pidze, she's watching, Diana Mote, Talent Chirongoma, Fadzai Makiwa, Mati Machangara, Koya Sakila, Gazna, handinatsoziva muchandiregerera nhasa ndasiya magirazi ekuverengesa maziso acho amashoma veduwe nekukura uku. Moisi Murove ari kuonawo zvekare zvikanzi naLilian Chigamba, she's a contributor zvesure. Hanzi Simba, saidi rako uri kurerutsa rurimi panyaya dzagogo, iwe mudzimu rudzii risina tsitsi. Hanzi uri kurerutsa hameniona gogo munofunga mune partnership. Andizvo kutaura naLilian. Vanhu mafungiro avo nemaonero avo, asi kugogo totombovaziva, handiti tototsvaga nhau kune vanhu vakadai, asi zvinowanikwa nekuti ndo maonero avo and vane entitled to their opinion, asi tinotora zvavanenge vachitaura tichizvivaka kuti mangwana tinge tiri beta. Aiwa ndizvozvo. Violet Saka ari kuonawo zvekare. Takorera Tandi ari kuonawo zvekare pano paSly Media TV. I encourage you to share and also like our page and subscribe. We're going to be giving you more of these each week. Program ino inonzi ngatidzifambire, let's walk the talk. Tinoda kunzwa pfungwa dzenyu, ndo dzatinoda kunzwa zvikuru sei, nekuti isusu basa redu ndere kunotapa nhau, tokuunzirai kuti mimi munzwe motipawo pfungwa dzenyu. Chinangwa chedu chiri chekuvaka society yakanaka. Tichitaura panapa Simba kune vachangotibata kuti tichiti panyaya inenge yaitika pane vangu hungu, tine urombo kuti Chenai akashaya mweya wake ngauzorore murugare. Asi panyaya yese iyi tinodzidza zvakawanda, tichitarisa kuti Chenai akagonawo here, Mai Sasha vakagonawo here, baba Sasha vakagonawo here, gogo mamoyo vakagonawo here. Asi pfungwa dzatoda kunzwa ndedzenyu imimi, nokuti isusu tingori vatapi venhau. Silas uri kutoona uri kupi wona, Ethel Zinyuke uri kutoonawo zvekare uri kupi, tinotenda zvikuru kwazvo. Daniel ari kuonawo zvekare ari ku Reporters Pool pano paSly Media TV. Teresa Nyari Gobvu ari kuonawo zvekare. Priscilla Nembere, thank you so much for watching. Julius Patson, our technical director, anova ndiye ari kuita kuti zvinhu muzvione kumba ikokoko, ndiye akabata mishina, ndiye technical director panapa paSly Media TV. Farai C Tavengerwa uri kutoonawo zvekare uri kupi. Iyezvezvo vanhu vachataura zvakawanda vari kungoona vakanyarara. Rumbi Mundwa ari kuonawo zvekare ari pano paSly Media TV. Wilbert Sibanda, thank you so much for watching. We encourage you to subscribe and share this broadcast to others so that we discuss the same program together, because we want to hear your thinking. Number 0 ndo dzatakupai kuti munge munofona kuno kuSly Media TV. Rachel T Zvidza, muri kudzifambira Sly Media Production. Iyama yako ka? Iya hanzvadzi yangu iri paCape Town kuSouth Africa. Saka ndisokostina. Sokostina muri sei? Thank you for your support. Thank you for your support hanzvadzi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Zvikanzi naRuramai Mundwa apa comment yakewo, ipfungwa dzake tinoiverenga yakadaro, zvikanzi afa nechihure icho. Ipfungwa dzemunhu dzaari kutaurawo zvekare kuna Chenai. Zvisinei isusu tinoti wafa wanaka. Handiti Love Joy Chimbawa Kadeo uri kutoonawo zvekare uripo pano paSly Media TV. Handiti pane rimwe zita ranyorwa pachiro chacho handichigone. Roland Mpandawana ari kutoonawo zvekare ari pano paSly Media. Amanda Amish ari kutoonawo. Patience Veterai, I think ndazoribata Veterai uri kutoonawo zvekare uri pano paSly Media TV. Tinotora zvekare mukana uno wokukuzivisa kuti kana muda kuadvertisa pamaprograms atinoita pano paSly Media TV, tine dzekumatare kumadzishe kwaanenge achitonga nyaya svondo rega rega, tinenge tine nyaya dzinopfuura 10 dzinobva kumachief, uyewo zvekare kumaprisons tinenge tichipinda ikoko tichitaura nevasungwa vachitipawo pfungwa dzavo, maitikiro akaita nyaya dzavo, tichinzwawo nemakore avakatongwa navo, tichinzwawo kuti
vave papi, zvikuru sei takanangana nerehabilitation iri kuitwa neZPCS, iri nyaya yecorrectional services yekuti kana munhu achinge apinda mujere haafani kubva anyanyoomesero. Vamwe vari kutoenda kuzvikoro vanopindamo vasina form 4 simba. Ndizvozvo mukoma Silai, vanhu mumusociety kana munhu achinge abva kujere mutambirei nekuti aita yatinoti rehab. Haachisiri munhu wamunofunga kuti ndiye, nekuti kune zvakawanda zvinodzidziswa ikoko, nekugara nevanhu uyezve nekuendawo kuchechi. Vamwe vakuendawo kudzichechi, vamwe vachiita zvakasiyana siyana. Dziri nyaya dzinowanikwa pano paSilai Media TV. Pano paSilai Media tinodzibata. Tiriwo pane zvauda kuwedzera here kana kuti tidzokere kuma-messages zvekare? Ngatiende kuma-messages mukoma Silai. Sophie Mataruka ari kuti dai zvaizonzi atadza ngaafe, dai musina vanhu munyika. Ipfungwawo dzevatariri nevasupporters dzaSophie Mataruka ndo pfungwa dzakewo idzodzo kuti aiwa dai vanhu vachingoti afa ourayiwa ungadai munyika muno musina vanhu. Apo kune kumwe kutaura ari kutaura kuti hapana asingatadzi. Ndizvozvo ende ichocho ichokwadi hacho, hapana asingatadzi mukoma Silai. Munhu wese anotadza, asi mukutadza kwedu tinofanirwa kusika apology, unokumbira ruregerero, obva wachinja kusanduka maitiro ako kuti asarambe ari iwo auri kutadza, pane kuti utadze uchiziva, munhu uchiziva kuti waakutotadza. Zvoda kuti ibva wasandukawozve, obvunura kaganda rako rekunze iri, osara neganda kwaro rinoratidza kuti wava munhu mutsva waakuenda mberi neupenyu. Nekuti mukada kuti munhu wese anotadza, vamwe vanotadza une, ndo zvimwe zvazvinhu zvatinenge takuona kuti hazvibudi. Asika ita kuti kana wadzidza ibva wasanduka. Kana wadzidza ibva wasanduka, ndokutaura kwaSimba Rashe Zvidza anove mutori wenhau pano paSilai Media TV. Anova ndiye anga achifambira nyaya iyi kubva payakatanga pano paSilai Media TV. Tisati tatanga kutaurukuro naSimba tichiverenga ma-messages enyu nekuverenga vanhu vese vari kuona paSilai Media TV, tanzwawo zvakare sisi vachenai vachitaura kuti pekupedzisira vabva kwaGogo Moyo vakanga vasisatombodaira kana mafoni ivo amai Sasha. Ndizvozvo mukoma Silai, kwanzi chero mukafona nefoni ipi, even iye murume wacho vaimuti remadunhurirwa Alonso, ivo vanonzi baba Sasha, kwanzi vanga vasadaviri nhare mbosha chero ipi kubva kune mhuri iyi, kuratidza kuti angada kuzozvisundira kure navo, asi sadi chekuita nemhuri iyi. Asiwo zvinonziwo Gogo Moyo vanoti aiwa takamufuratidza moyo kumhuri kuti asaramba achidzokerako. Mukuru webaba Sasha ndo vakafuratidzwa moyo kuti vasade kuramba vachidzoka kuna Chinai, kuti vasarambe vachiita chipfambi chavo kubva mazuva ekutanga ekurwara kwavo. Ndizvozvo. Pakatiomera Faith Munikwa uri kutoonawo zvekare, uina Mati Machangara ari kuonawo zvekare pano paSilai Media TV. Tanga tati munokwanisa kunge muchirova runhare pano paSilai Media TV, asi zvisinei ndinoziva kuti mabhanduru anenge ari kunetsa. Nhamba dzenhare dzinoti 00263 kune vari kunze kweHarare kwenyika yeZimbabwe, 00263719325 100 ndo namba dzamunokwanisa kugara muchirova runhare kuno kuSilai Media TV. It's our studio number 00263719325 ini ndonza Sylvester tapfumana isimbi yebasa. Tiri kufamba tina Robert. Pane zvimwe here zvaungada kutaura tisati taenda kuna Gogo Moyo, tichinzwa pfungwa dzavo marenge nekupindura zvataurwa nehama dzaChenai uyo zvakare nezvataurwa nezvimwe zvaitaurwa namai Sasha? Pane zvaungada kutaura here kuvateereri, nekuti iwo ndiwo wakaenda naPelagia makamirira Silai Media TV kunotapa nawo ikoko? Ndizvozvo mukoma Silai, tichizonge chikurukura naGogo Moyo, vakazotaura ivo vachiti pakaita vanhu veruzhinji vakauya vachida kubatsira vanhu ava. Gogo Moyo vakatoti mari dzidziswe kune hama dzacho, zvichireva kuti ava vari handizoziva, ndosaka vanhu vachizoti nemakuhwa. Aiwa nemakuhwa, taura makuhwa ako. Zvandenge ndanzwa zvakawanda. You are licensed to do rumor mongering. Saka vafona kuna Gogo Moyo, zviri kunzi naGogo Moyo ndakatoramba kutora mari izvi ndikavapa nhamba dzehama dzacho. Mari yanga yakanangana neuripwa hwaChenai, kurapwa, vanga vafamba kuma
kuzvivhitivhiti kwakawanda vakaenda kwakati wandei vachionekwa pamhepo vanhu vakawanda munoziva kuti pane vanhu vakawanda vanoramba vachitibatsira well-wishers vanouya vachibatsira matambudziko akadai asi kuri kunzi hazvina kuzofamba zvakanaka nemari dziya dzakabviswa asi iri diviri ndakuda kuzonoribvunza vari baba vemushakabvu Chennai kuti vatijekesere ipapo nekuti kuri kunzi kune zvakawanda zvakauya kubva kune ma-well-wishers nekuti iwo ma-well-wishers ada kuzivawo mari yavo kuti zvavakaitumira kuti inoshanda ndizvo here zvakashanda. Vateereri, regai tikupei mukana wokuti tinzwe Gogo Mamwoyo vachitipawo pfungwa dzavo marenge nenyaya iyi, asi tiri kukupai chidimbu chete chenyaya iyi. Nyaya yacho izere, munogona kuiwana paYouTube channel yeSly Media TV. Pane 48 minutes Gogo vachitaura paSly Media TV vachitaura naSimba, asi pari zvinezvi regai timbotengesa tigonzwa Gogo vachitipa pfungwa dzavo. A specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Maria Mombe 1. Ndorapa mwana uyu zvizhinji tichakurukura nekuti denda riri pamwana uyu akadzamara ashaya, denda iri rapinda muropa rekumba kwenyu. Apa pedze mwedzi kana mingani panogona kutanga futi zvekare kuzvimba mumwe mwana nekuti nhau iripo ndiye uripwa. Munofanira kungoripa nekuti mhosva imhosva inotoripwa. Inini ndatonzwisisa ndikati chibvisai zvenyu mombe imwe chete, kana mabvisa imwe chete ndorapa mwana uyu. Pakanga pakuitwa makakatanwa, madhonzeranwa, nokuti pakanga paina atete nababa vemwana vakanga vakuda kudhonzera uyu zvekare, nokuti kuti tisunungure mwana uyu tinofanira kunge mukadzi uyu moyo wake wasununguka. Nokuti mukadzi uyu akasasunungura moyo wake zvoreva kuti kana gwenzera ndombarisununguri, nokuti vakati ivo havasi kukwanisa kupa mukadzi uyu $200 yake. Imi mambuya zvanga zvakatodii kuti nini ndigokupai, ndatofunga kuti pamwe munotambira kana $50 ndopedza 2 years ndichikupai $10 kana kuti muzorapa mwana uyu. Ndikati zvamataura izvi zvakanaka, hazvina kuipa, asi mashoko aya ndimi muri kuafunga muchibva maatambira. Kunoku inini handina kuatambira, endai munotsvaga mombe imwe chete. Saka vakanga vakutisana gadzo. Ava vakutiwo murume akanga anyepera, mukadzi akuti ndakakutaurira, vakuchiita sei kukanizana mashoko kusvikira tazoti aiwa pana muite zvipi izvozvo. Baba vacho vakazooneka dare, ndomusokupedzisira vakaoneka dare ndokubva vati ambuya ini ndakuenda kumba kwangu, asi mwana uyu ndiri kufunga kumupa mukwasha uyu kuti aende naye. Ndikati aiwa kana makunopanana mukwasha uyu mukureva kuti uyu ari kutizira here uyu inhumbu here yaakatakura kana kuti idenda reurwere. Ipapo munenge maakuresha nokuti mwana wenyu ane mhosva, mukomana ane mhosva, vese ndo vakaita misikanzwa. Saka uyu ega asiri anofanira kuwana punishment. Imi mwana wenyu futi akadana nemurume wemunhu, saka munofanira kunge muchizivawo kuti mune mhosvawo. Saka namakuramwira uyu mwana uyu kuakanomusiya kurodhi muchati kudii mangwana, hamusi maakurasika here ipapo. Ndakavadzora vakati saka mwana wangu ndakuenda naye ndewangu. Imi ambuya kana ndichingewo Mwari vazondipawo mari, kana vazodawo kundipawo mari ndichazouya naye, muchazwa nini. Ndikati saka apa maoneka here, ndibva ndaziva kuti maoneka titoziva kuti imi hamusisimo mupi mudare rino. Zvikanzi aiwa ambuya handina kuoneka, asi ndati kana Mwari vazotondipawo mari yacho iyo yamuri kuita, nokuti handife ndakaiwana ndichadzoka. Asi kana Mwari vatonga matongero avo ndafara nekuti mandiudza kuti mimi makumbirira kuti pamwe mazuva akachamboti wedzerei nekurarama. Saka regai tiende, zvinhu zvinoitwa namusiki. Ndo kupera kwavakaita vachienda, ndo musi wandakaguma kuti vasvika pano wabereki vachena. Inini nekurwadziwa moyo ndikati mwana uyu ari kurwadza, ndakavafonera ndikati amuka sei musikana. Vasati vaenda vakakumbira mai vacho
nevamwe vainzi atete vasi vamwe handina kupuhwa introduction. Vakati ambuya tinokumbira mushonga wekuti angonorara. Ndikavati hongu muri kundikumbira zvenyu mushonga wokuti angonorara, asi mushonga uyu hausiro uri kunorapa. Ko akabva awedzera. Ndomubvunza wandakadi vakaseka havana kudayira. Ndikabva ndatuma mukomana uyu agere apa. Ndikati ndinotora mushonga wakati mudare nokuti takanga tiri mimba huri. Akauya akatora mushonga iyoyo akavapa. Saka ini pandaifona ndaida kunzwa kuti arara sei, vakazopedzesera vasadayire foni yangu. Ndikati ko ndicharamba ndichivafonererei. Ivo inini ndivo vane mwana ari kudii ari kurwara. Saka ini chandoramba ndichivafonerera chii ndokubva ndamirawo kudii kuvafonera. Tatifambei vakazofona baba vacho. Tatogara vatufambei vakazofona nekuti inini mumatare angu semunhu wandakabata mumatare ndaiona kuti ari kumbozamawo kumwe vachizamawo kupi kumwe. Ndakatoona kuti vakabhoridza ngoma vakarara vachiridza ngoma ndikatozviona zvese ndaizviona mumatare angu zvese ndaizviziva kuti vakuzama. Asi ndakanga ndavataurira kuti denda iri harina munhu acharipedza kunze kwani kwangu ndiri wani. Fambai zvenyu kwamunofunga, asi ndinokutaurira chokwadi denda iri rinopedzwa neni nemukadzi uyu akarigadzira. Nekuti imhaka zvakangofana nemunhu aba anoronorwa neakadi waakabira. Saka iwo wanga kuzamawo kufamba kupi kuzamawo kufamba kumwe. Mashoko chaiwo awanga wakutotaura pamusoro pangu gare rinonditaurira. Ndakanga ndichitomabata ndichitomanzwa ndikatoona kuti vakutopa inini chi maka. Vakatotaura kuti ambuya ava vari kuda kuti advertisa basa rani. Aiwa, basa rinoadvertiswa nemaitiro ako. Havana kuroyiwa, vakazviroya. Zvakafanana neni ndiri mumba ndinodawo here kusumudzwa nemwe mumba mangu kutorerwa murume wangu. Izvo zvinorwadza. Anditi kundiuraya mbichana. Wafana nemunhu atondisira poison, asi poison iyo iri kundiuraya mbichana. Saka apana apa kana kunzi vandigona kundiita go back to sender. Apana go back to sender kuti already I go back to sender. Saka ipambikezve kana ngozi ichauya hakuna kuti anzi ashaya kuchaya ngozi, hakuna zvakadaro. Hakuna kana nganga ichagona kana kuita go back to sender nauyi. Kana iye mushakabvu chaiye haafa akagona kutinetsa nekuti imhaka yake. Waanotogona kunetsa anogona kutonetsa vamuregerera pane zambuko raawana ndokubva vamuregerera. Anogona kutomuka chiti makandiregerera. Asi isusu hapana chakaipa. Havana kuroyiwa asi vakaparamurirwa nevana. Tese tine vana vanoparamura. Asi kana mwana aparamura ndio hwararawo. Ndizvozvo. Ndikatadza kuhwarara zvoreva kuti mwana iye akafanana neni. Ndidzo pfungwa dzagogo Mamoyo vanovawo zvekare vanoita matare ekubatsira vanhu pane zvinhu zvakasiyana-siyana. Zvimwe zvacho zvavanoita zvavaitisa mbiri iye zvinezvi imbiri yenyaya yerukawo rwavakaisa. Ini ndekekutanga kunzwa kuti rukawo runoiswa pamurume, kazhinji kacho tinoziva ruchiiswa pavanhukadzi simba, asi vari kutaura kuti vachipindura pfungwa dziri kutaura vanhu vazhinji kuti mweya wachenai ngauzorore murugare, tinodzokorera zvekare. Asi vari kuti hauvadzokere nekuti ivo vaitoita go back to sender pane kutadza kwaakanga aita. Ndizvozvo mukomasilai ivo ndo matauriro avaita uye ndo pfungwa dzavo. Ndisingazivi kuti ivo vateereri vatinavo vanoti chii nenyaya iyi uyezve pfungwa dzavo dzenge dzakamira sei, asi isu tichitaura navo ndo pfungwa dzavaipa kwatiri semajournalist, uyezve vachitaura vachiti chakarwadza Chenai chiri mumhuri muropa chichagona kubata kune vamwe vaning'ina vacho. After 1 month or 2 months mumwe anozvimba futi zvakare dumbu. Inini handizozivi zvangu, handisi godobori, asi ndo matauriro avo. Mumwe ari kutaura nyaya yekuti kune vanhu vakapa rubatsiro kuvabereki vaChenai
runenge runosanganisira mari. Saka Octavia Tanyanyiwa ari kuti vabereki vakashaya hanya nemwana wavo, shuwa kushaya 200 US yokuripa mushure mekunge vapuwa, sekutaura kuri kuita gogo zvekare takuita makohwa asingadiwe nevanhu, kuti vanhu vabereki vachenai vakapuwa mari yekuti vanoripira kwagogo mamoyo, havana kuzviita izvozvo. Ndozviri kutsikirwa nemuteerero. Nyaya yakazobuda zvakare kumba kwacho uko kwatakaenda kuEpwell, ekuti vanhu ava baba vachenai namai vachenai, handizivi zvakaitika pawanano yavo, havasisiri vese. Baba vachenai vava kwavo. Saka mari yaitumirwa nevanhu yaenda kuna mai here kana kuti yaenda kuna baba? Mamheno pauviri hwavo nawo pane nhamba dzakaiswa dzinoratidza kuti ndo dzaienda mari, asi zviri kunzi kwakafona vanhu vakati wandei vachiisa macontributions achienda kuna baba vacho. Unofanira kuchifambira nyaya yesimba ndizvozvo. Apa uri kutaura zvo ndo zvaitaurwa nani nagogo mamoyo? Handiti ndofanira kudzokera zvakare, because hatisi kuzati ari kunyepa vanhu vaifona here kana kuti gogo vari kunyepa here. Toda kuziva kuti mari yakasvika here. Imimiwo vakatumira mari, uyai kuinbox motipawo maV11. Tinoziva kuti vakawanda vanenge vachitiona vari kuziva zvenyaya iyi, vari kuti vakabatsirawo futi, vakabatsira ivawo. Ngavatibate zvakare. Chakanakira maV11 anenge aine madebts uye nezita remunhu akanotora mari, kana akatumirwa nemukuru kana akatumirwa neworld remit, tobva tazivawo kuitira kutiwo kana gogo vari kunyepa tichazozvibatawo kuti kuna baba vakataura kuti handina kutumirwa, baba vakanyepawo kana naamai kuti hatina mari yatakatumirwa, zvinobuda pamaV11. Saka tiri kuti imi vateereri vedu vepaSly Media, kana muine maV11 ekuti makatumira mari kuhama dzanachenai muchiita kuti abatsirwe pakurapwa, kana mari yakadyiwa ngazvifumurwe, tinodzifambira simba. Ndizvo ndo kufamba kwacho, tikukwira nekudziga mukomaSly, tichiendawo kuti tichidzokao kuchabudawo kuti chinotsvaga uku, zvaizvozvo ndokuti zvibude pachena. Lilian Chigamba ari kutaura zvakare kunzi 200 yakashayika sisi mai vacho vakataura vari kuti havana chavanacho kurarama, vanototengesa madomasi uye denda rakabvira kure, panorwara munhu panobuda mari. Ichokwadi hanzi denda rakabvira kure, vanenge vasina mari. Senzeni Mimi Chanzwa, iwe simba ndione maziso achiri kuona, ungaverenge here kubva apa uchidzika ukutiona kuti Senzeni Mimi Chazuwa gogo vakaita utsinye, hakuna svikiro rakadaro. Toenda pana D Ruth Mupfugami yari kuti mbuya ava hapana chavanoziva ba, ndisamanyika wayo kwanzi hapana chavanoziva ba, vakambouraya futi mumwe murume kumadziva uko, ndo mbiri yawo. D Ruth Mupfugami kana mazisangana nawo moti Ruth akati zvakati, ndo chanyora pasi mibvunzo yese iyoyi tinzo kuti zvakamira sei. Tina Josephine Mashandure ari kutitevera zvakare narutendero mabhonde anesu palife. Pane vamwe here dzika navo tione. Lilian Chigamba, musashande nekuti takanzwa kuti kwakabviswa mari kuda hakutorina maV11 ngavaburitse vakabvisa vacho. Saka tikutaura rimwe chete naLilian, zvimwe chete tikutaura pfungwa imwe chete. Pane vachida kutirovera runhare, makasununga kutirovera panhamba dzinoti 00263 kune vari kunze kwenyika yeZimbabwe, 719 325 100. Ndizvozvo. Tichiendera mberi memory nebvuma ari kuti tiri kuda kunzwa maV11 kana baba vachenai vakadya mari zvavakaita hazvina kunaka zvachose, saka vaifara mwana achirwara. Ndo zvimwe zviri kutaurwa namemory nebvuma uyu. Tichitendawo Blessing anotida musananguro ari kutitevera panapa palive, nakudzai Lisheo Must who is also watching. Thank you very much for coming aboard.
ndiwo vari kutiona vari paSly Media. Tinotenda nekutiona hamuna kutaura zvakare kuti muda kutiona muri kupi. Zvinotibatsira kuti tizive kuti tiri kutekeshera zvakaita sei. Tinoziva kuti Sly Media TV paYouTube, we are the biggest online news channel muno muZimbabwe. Nekudaro tiri kupawo zvakare makambani nevane zvinhu zvakawanda zvavanotengesa, vane mabhizimusi avo madiki kana makuru kuti atengese pano paSly Media TV. Tinoda mavhidhiyo anenge ari ma30 seconds, vanenge vane maflyer avo akagadzirwa. Munongotibatawo pano paSly Media TV kana panhamba dziri paskrini idzodzidzi. Tinogona zvakare kukupai red card redu rekuti muadvertise kuitira kuti mashoko emabasa amunoita agone kusvika kuvanhu. Unogona kugara uchifunga kuti bhizinesi rako harizi kufamba, uchiti hakuna vanhu. Hanga vanhuwo havasi kuzivawo kuti kune bhizinesi rinovapa zvinhu zvavari kuita. Tinoziva kuti kune vanhu vakawanda, vamwe vanosinga maboreholes, vamwe vanotumira mari, vamwe vanotengesa mashopsi, vamwe vanoita carpentry, macontractors, mabhizinesis ese zvawo akasununguka kuuya kuzoadvertisa Simba. Ndizvozvo mukoma Sly, vangava nevamwe vanenge vachiita mabasa akasiyana siyana kana kuti vane maevents avari kuda kuti ashambadzwe pamhepo kuti vanhu vazive zviri kuzoitika kwakasiyana siyana. Tinana sekuru futi vanobatsira, vanasekuru vanobatsira zvakare. Ngavauye pano paSly Media TV tivape mukana wekushambadza mabasa avanoita. Tinoziva kuti vakawanda vane matambudziko akasiyana siyana muZimbabwe muno, asi unogona usingazivi kuti umwe sekuru ari pedyo newe o mazvikokota anogona basa iri ari pedyo newe. Uyai zvakare tishambadze mabasa enyu, vemakereke, maprophets, muchida kuita macrusades akasiyana siyana. Tinokukurudzirai kuti muuye tikupei mukana wekukudza basa renyu. Uyewo zvakare Simba, uda kutora mukana wokudzidzisa vateereri kuti pano paSly Media tave kufilma masports akasiyana siyana. Iye zvinezvi zvasvondo rakapera iro takakuunzirai bhora riri pano panonziko paYouTube channel pedu renetball, vanasikana vachigohwesana, haikona kutaura paitatsurana ZPCS Correctional Queens pamwe chete neTenax inobvawo zvakare kwaMutare iri yemaprisons. Vanotambawo zvakare muRainbow League. Musi wemugovera tichange tichikupaiwo live yesoka pachange pachitambawo zvakare ZPCS Queens kana handizoti vanonzi maQueens here, PCS Queens vachitamba rechikomana. This time tichange tichikuunzirai mitambo iyoyo live pano paSly Media TV. Tichakuunzirai mitambo yakasiyana siyana. Kutennis muchatoona tiriko, kwatinokwanisa kwese, kana kusunuka kana kuine vanoita zvesunuka makasununguka kutibata kuitira kuti tigotaura nyaya iyi kuti tizive mafixtures amuinawo. Ngatingoti mitambo yese zvayo makasununguka kuti rovera runhare pano paSly Media. Simba ambotaura zvakare kuti tinoita macooperative events, tinoita live streaming tichishandisa macameras anokwanisa kuita iwo mana. Hazvinei kuti ari kuitirwa indoor, in hotels, in function rooms or elsewhere, even outside. Tinokwanisa kuzviita macrusades anga achitaurwa aya kana ari kuitirwa pamhene. Tinoita maroad shows, tine equipment yekuti tinogona kustrima kubva muno muHarare kunosvika kwaMutoko, munhu ari murori achitora mavhidhiyo vachiita avanotiwo maroad show. Simba amene tine zvekuwedzera. Ndizvozvo mukoma Sly, tinoda kungokurudzira vanhu vachiti kushambadza bhizinesi rako nesu neSly Media TV unenge watokura zvakare, nekuti tine vateveri vaakusvika 386,000 vakatekeshera Zimbabwe yese, uye vanotiona vaakusvika over 1 million people who see us on every month. So tiri kuti kushambadza nesu kukwiridziridza bhizinesi rako. Ichokwadi ichocho, kushambadza nesu kukwiridzira bhizinesi rako. Nekudaro ndosaka tiri kukukurudzirai kuti huyai nemaadverts enyu tiaplay panapa. Kana uda kusponsawo maprograms atinoita pano paSly Media TV, kuprisons kwatinoenda ikoko paprogram inonzi home away from home, munogona kuisponsa kana kuadvertisa ipapo. Pamaprograms atinotora madzishe achitonga nyaya mumaruwa mese omo, munogona kuti kwana
tinenge tiriko kwana Nyamaropa tinenge tiriko kwa Mutare kwana Makoni tinenge tiriko tinoenda kumachifi akasiyana siyanawo zvekare kugokwe kwana Njelele wana chifi Njelele tinoenda ikoko tichinotora makasununguka kuti muadvertise maprograms iwayo vada kusponsor ma sports atiri kutanga kuita yatanga betisingaite. We now have a sports desk that will be bringing you a particular sport event every week depending nekuti ndechipi chatine chikwanisa kuita. Tikatibodzokera kuma message muchirongwa chino chinonzi ngati dzifambirei zvikanzi unogona kuverenga ndimi mune maziso achiri kuonaka otangira pane oyoyo. Alright, ndidi Ruth Mufugame, please ndibvunzirewo mbuya ava kuti vari kuzviti ndiri mhondoro, ko mhondoro inodeura ropa here kana kuti mhondoro inonayisa mvura? Pfungwa dzake mibvunzo yake anonzi D Ruth Mufugame. Hamuna kutaura kuti muri kutiona muri kupi, asi tinotenda nekuuya pachirongwa chino ichi muchitipa pfungwa dzenyu. Ndina Jeremiah nhamo yavo Chikwadze ari kuti Chenai akarumwa nechekuchera uyu mai Sasha vakagadzira musha wavo, iye akapinda akapa, saka mubayiro wezvivirufu meheso rest in peace. Ndi Jeremiah nhamo yavo ari Chikwadze. Atibatawo tinotenda nekuuya pano pachirongwa. Octavia Tanyanyiwa, kora mangwana Zimbabwe riri kubuda here? Asatana ideas kufunga kuti ZBC is a national broadcaster. They have the mandate to make sure that they can broadcast this kind of matches because they are responsible for featuring. They've always been doing that. Tongoita omakuwa kuti enda munorona pa ZBC mother broadcaster vedu. Then tinotenda kuna memory nevhuma azoti Cape Town Mkomaslai. Batsirai Chafika is watching. Brenda Murabwa is watching as well. Regina Jones is watching. Noku Membeswa ati I don't think mari akabviswa, hapana akabvisa mari. Ndo mufungiro wake tichadzifambira titsvage. Then Blessing anotida Musanangure ari kuocha, Kudzai Lisheo Muswid ari kuona zvakare. Ndo mamessage atinawo so far. Tinotenda vese vari kuona tinovakurudzira simba kuti like page kana pari pa YouTube vasubscribe kuti kuti vasarasikirwa nezvirongwa zvakadai. Tinenge tichinyanya kuda kunzwa nepfungwa dzavo nekuti ngatidzifambirei. Saka hatigonodzifambira isusu takatodzifambira isusu takatofamba, asi toda kudzifambira naivo. Saizvozvo andiona kuti tatumwa kunze endai munotarisa munovudzwa kuti mavhi 11 ariko here. Handika zvimwe zvanzi tinoita kuti tibate titsvage Baba Sasha. Tatumwa futi kuti titsvage Baba Sasha titaure navo nekuvhunza gogo futi kuti ichokwadi here kuti pane munhu wamakambouraya kupi kumadziva. Hanzi vakauraya, hatisi kutadaro asi muteerere ndozvaita zvakataipwa apa zvinoda kutofambirwa zvese izvi. Handitika tinozvifambira. Tinotenda ndozvatinoita pano paSly Media TV. Chirongwa chinoitonzi ngatidzifambirei. Tinoimba kuti tichange chikupai chirongwa ichi kaviri pasvondo kana pasina zvinenge zvatikanganisa. Musi wechipiri nemusi wechina zvekare. Yeukai kuti musi weSaturday tichange chikupai mutambo wenhabvu watichange tichikupai pano paSly Media TV. Zvinenge zvakabaka, haikona kutaura. Nokudaro tinoda kuti subscribe. Uyewo zvekare tauda kupeta chirongwa chinechi simba. Kune vanhu vanenge vasangana nenhau tiri vanobva kuti zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Munozvifumura here pano paSly Media? Ndizvozvo Mkomaslai vanoita sei vateereri? Vanotibata panhamba dzedu dzinenge dziri paskrini ipapo, uye dziri pamasocial media pages ese kusanganisira Facebook. Pane nhamba dzevatori venhau dzese dziri ipapo. Mukatibata ivamo hamushayi munhu anosvika panzvimbo iyoyo achiuya chiripo ripotyo adzikavhe dzichangopisa, dzichiri kupisa dzisati dzave mbwezhu. Isi hatite zvekufona, tinoita kusvika panzvimbo nekuti nyaya dzedu tinoda kutaura nevanhu chaivo tichiwana umbowo huzere. Ndosaka muchiona tichizoita chirongwa chinonzi ngatidzifambirei, nekuti tinenge takatofamba nakare, isu tinosvika panzvimbo. Kune vanhu vazhinji simba ndangoti nguwanawo mukana uno vanogara vachiti ndipe nhamba yasekuru ningi, ndipe nhamba yasekuru ningi. Ungavadzidzisawo kuti kudi isu patinoita nyaya idzi tinenge tatoendawo kunotora nhau
isu hatishandi kwana sekuru tiri vatori venhau. Naizvozvo tinowanzokuti patinonotora nhau apa tinoisa nhamba dzana sekuru ipapo pavhidhiyo ramaona ivavo sekuru yavo mukatarisa nhamba dzamunoda munodziwana. Mobva mavafonera vana sekuru ava vachikuudzai kuti mozvifambisa sei. Isusu chatinoda tinoda vanotifonera kuti uyai kwakati kwaitika zvakati tobva tatomhanya. Tinotenda zvikuru kwazvo tinobva tatomhanya. Ndo zvatakagarira kuti tiite izvozvo sevanhu vemakuhwa kudai. Muni mwane basa rake redu isusu nderemakuhwa. Izvezvi takupeta chirongwa chinechi, asi toda kutora mukana uno wekuti titende uyewo zvakare tirambe chiti murambe muchititsigira pano paSly Media TV. Vamwe vanga vachinetsekana kuti ko Prophet Madungwe sei vari kushaya mari yerenti, ivo vari munhu waMwari vadi kungonotaura naMwari vakapuhwa mari semuridzi weSirivhera nendarama. Pano paSly Media takadzifambira, vakataura vega vakati hazvinei kuti unenge uchinamata simba, vakati unogona kungowirwa futi nemadzudzu. Nyaya iripo paSly Media TV. Ndizvozvo mukoma Sly. Dziripo dzimwe dzakawanda dzatakakavha kwakasiyana siyana muno mudunhu. Pane dzimwe dzauri kurangarira here dzekuti unogona kutuma vanhu kuYouTube channel vakaenda kunodziona? Ndine imwe izvozvi yatakaita yakada kufanana neyakaitika kuna Chinaiko, yatakatokavha yemudzimai akaiswa rukawo. Izvozvo akazvimba dumbu futi, asi zvakazoitika panyaya iyi ari kurapwa zvake nana sekuru vamwe anonzi vaMarikashuru pachena. Ndo zvimwe zvatinge tichikavha nekuti akavhuma kubatsirwa pachena nemunhu wachona akamukanganisira akamuregerera. Izvo akubatsirwa zviri pachena. Iyo yatati tichikurukura nezvayaGogo Mamoyo iripo 48 minutes munokwanisa kuiona pano paSly Media TV. Yakanzi Gogo Mamoyo votsanangura nyaya yerukawo rwakauraya Chennai wekuEpworth. Pakaiswa phone number yaGogo Mamoyo ipapo. Ndo zvatinoita pano paSly Media TV. Munhu wese anenge achita anobatsira vanhu tinoisa nhamba yake sekutaura kwaita Simba. Regerai zvekare kufona kuno kuSly Media TV muchiti ndiendesewo kwasekuru Nhingi. Aiwa, garai mavafonera. Isusu hatisi gateway yekuenda ikoko. Tinenge tatopedza patinenge taenda kumatare ikoko tobva taita nyaya navo vachitsanangurira dzimwe mhuri dzinenge dziri mumatare zviri kuvanetsa mudzimba dzavo, hungave urombwa, hungave uroyi, hungave urwere. Imimi kana mangoroverwa nehana Simba kuti ava sekuru vane vanondigonera, munobva maita se movafonera. Isusu hatitengese futi manhamba. Ndizvozvo hatitengese manhamba aya tinongoaisa pachena pachivhidhivhidhi chedu, zvichireva kuti imimi pamunongonoona vhidhiyo iri nhamba dziya matodzova nadzo. Saka ngatirambei tichiona zvirongwa zvatinoisa, imiwo muchiona vana sekuru vamunoti izvo vamunofinga kuti ndo vanogona kukubatsirai, nekuti isu hatizivi, hatikwanisi kuvareta, hatikwanisi kutaura anything nezvavo nokuti chiongo chedu inhau. Ende ndo chatine certificate nacho, havane certificate dzechi rekurapa ravanopuhwa nanazinata nemamwe masanga. Taida kukurudzira zvakare kwari mune zvimwe zvirongwa zvamufungudza kuti isusu pano paSly Media TV tinokwanisa kunge tichizviita. Makasununguka kutiudza kuti tinoda kuona zvakati nezvakati nezvakati nekuti TV inoi ndenyu, pasina imimi hapana Sly Media TV Simba. Ndizvozvo mukoma Sly. Mamwewo maideas tinoda kuramba tichiona macomments enyu azvamunofunga nezvirongwa zvatinopa patinokwanisa kunge tichiimprova, nekuti ndimi munoita kuti tinge tiripo, ndimi munoita kuti Sly Media inge iripo, nekuti tinoda zvamunotipa pfungwa dzenyu pane zvatinobudisa panapa. Tinoda kutora mukana uno wekuti tikutendei nekutitsigira kwamunoita. Manhambers atinawo haana kungouya, asi akauya nekuda kwenyu imimi makatevera zvirongwa zvatinoita panapa kuratidza kuti munozvifarira. Asi chimwe chinhu chatinoona isusu nana Simba panapa ndechekuti vanhu vanoona mavhidhios edu akawanda. Tine imwe yemadzibaba vakanamirana nemupostori yakasvika kuma 400,000 views, asi masubscribers edu unozoona kuti ari 286,000, asi tine zvinosvika ma 400,000. Tingati vanhu vaidzokorora here? Aiwa, vanhu vanenge vaidzokorora kuona, vanhu vanenge vachitoona vachinzwa nyaya iyi asi vasina kusubscribe. Saka tova tichi vanhu vakadaro. Aiwa ka imi muchingobadai kaka subscribe button riya kungojokonya so mubva mari dzaka notification button zvese zvatapinza
zvakutouya unotongozviona kuti nhasi paisiwa zvakati, nokuti every day hatishayi nyaya dzinopisa dzatinoisa patv pedu. Every day tinoisa a minimum of 5 videos paSly Media TV. Ndo zvaita kuti ive nepfenyuro yedande mutande yepamusoro. Dande mutande techireva kuti internet, zvikureva kuti aiwa zuva nezuva tinotomuka tichinyorovesa tauro tichitsvaga kuti nhasi vatariri vedu tinovapa nyaya dzipi, uye tinomhanyira nyaya zhinji dzatomhanyira inyaya dzatinofungidzira kuti imimi munoda kunzwa. Dzinouya dzine dzakawanda, asi tinogara pasi setimu toti ndedzipi nyaya dzingange dzichitariswawo nekufarirwa nevateereri vanoteera Sly Media TV. Ndizvozvo mukoma Sly, tinotoprioritiza kuti zvamunotipa zvese tinozvigarira pasi toradza munofunga kuti dzatinofunga kuti imi ndo dzinokunakidzai, asi nyaya inyaya, tinotora nyaya dzese sezvadziri tichikuunzirai pamuri. Dzimwe dzamusingafunge kuti dzinoitika muZimbabwe tinoenda ikoko, zvingava kure zvakadii, mutoko gokwe tinosvika, chero kune nyaya inoita kuti itiburitse pachivhitivhiti chedu. Tinodziburitsa zvakafanana neimwe nyaya inonzi vana vari kungodonha pachikoro zvisina tsarukano. Mumwe akatoshaya, tinoti mweya wake ngauzorore murugare, uyewo toti nematambudziko kumhuri. Mwana akashaya mushure mekunge adonha vari pachabwino apa. Inhau dzatinokavha pano paSly Media TV, tichidzifambira mazuva ese tichitomuka, tinenge tichidzifambira. Dziri kuwanikwa dzemumatare, tataura kuti munodziwanawo zvekare ipapo. Bhora takuudzai kuti tichange chikupai masports nguva nenguva. Saka une reason yekusubscribe paSly Media TV. Tine imwe video zvekare yakaonekwa nevanhu yakasvika over 1 million views. Kavidhio ikakako kakaonekwa over 1 million views. Zvinova kuti vanhu vanotiteera havasi 286,000. Ndosaka tiri kuramba chipfuurira mberi nekampeni yedu kuti hatimbosubscribe, timbosvika pa 300,000 chete, pasara tiri pa 286, pasara 14,000 chete. Asi tiri kuziva kuti makawanda kupfuura 14,000 iyo, zvoti kana mukada zvenyuka munogona kungosubscribe tikasvika 1 million. Zvinotibatsira kuti titsvage masponsors kana achinge auya aona kuti tiri kuteerwa nevanhu vakawanda, zvinotipa mari yakawanda yekuti tidire fuel, titenge motikari nemakamera nemamicrophone amunogara muchitaura kuti audio hatisi kuinzwa, picture iyo yakaita se mari yamunenge mapinza nekusubscribe ikoko, nokuti vanhu vanenge maadverts anenge akuwandawo, achionawo kuti tine vanhu vakawanda, vanhu vanoadvertise vanouya vachiadvertise vachiona kuti tine vanhu vakawanda. Zvinobva zvatipa mari yekuti tigone kuteerera rendi yemustudio imo muno mamuri kuona matinoshandira munomu, munoda kushanda magetsi, munoda kuti saka kusubscribe kwenyu kwakatikoshera zvikuru sei kuti tiwane vanhu vanoadvertise vachiziva kuti muri kutoona makawanda. Asi izvezvino hatina maview 11 asi tiri kusvika 1 million views. Ndizvo zvomukoma Sly. We thank those who are subscribing, vese vari kutifollowa, vese vari kuteedzera, vari kuona mastories edu. Tinokutendai tichitiwo murambe makadaro muchishayawo mavideos edu, muchiratidza vamwe, muchivaudzawo nezveSly Media TV, muchivaudzawo zvekare nezveSly Media TV. Vekupedzisira pane mumwe musikanawo zvekare akarasa mwana wake kuGlenora. Inyaya yamunokwanisa kuwanayo zvekare paYouTube channel yedu. Kana maikanga makungotaipa kuti Sly Media TV iri one word, SLY Sly Media TV one word, zvinobva zvabuda, ndenobuda pamusoro nokuti iri paranking paGoogle, iri pamusoro. Kana chingadadaro munobva masangana nenyaya dzakawanda. Kana musingade kurasikirwa nenyaya, munongoklika button repakanzi video section. Maklika pakanzi video section munobva mona mutorododo tine 6,600 videos dziripo dzatakakuunganidzirai kubva patakatanga kuita TV ino 7 years ago. Saka amurasikirwe nenews nedzimwe dzatakaita kudhara dzakakupfuurai, munodziwana paSly Media. Vamwe vari kunetseka simba kuti vanogona kusubscribe, sei haugoni kusubscribe usina email. Usina email, yes. Vanoda email yeGmail yaunovhurawo, iyoyo ndio inokuendesa kuti ukwanise kunosubscribe kuYouTube channel yedu. Ndio inokwanisa kuti unosubscribe kuYouTube channel kwedu. Kana uchinge usingagone kuzviita mazuvano, don't underestimate the power and the knowledge that is in our children. Vanogona kukuvhurira email ukashamisika. Ndizvozvo nekuti vanhu vari kufunda zvinhu zvakawanda kuzvikoro uko, makombiyuta aveko, vanhu ava yatoti techno savvy. Onai vafana vechidika
musavatarisire pasi, vapei foni yenyu vakuvhurirei motokwanisa kunge masubscriber nhasi uno chai munogona kucreaterwa email motaurira mwana wenyu chinongodiwa kuti muve nemabundles mufoni menyu, kana maita mabundles makukwanisa kuchiita sei kuchigadzira email. Haigadzirike musina mabundles. Mapedza kudaro mochisubscribe kuyoutube, motifollowa zvekare kufacebook. Chasara zvinezvi ndechekuti chiregai tichioneke, usape journalist microphone nokuti haabvi ndizokomasilai ioneka vateereri. Tinokutendai vateereri nekuti joina pano papodcast patoti ngatidzifambirei tichikutorai kuno kuti tichikubatai tiri kumastudios edu muno muHarare, broadcasting center yedu muno muHarare. Anokuonekai ndisimba rashe wekwazvidza mukanya. Ndichitiwo murambe muchitifollowa, muchilike, muchifollowa, muchishare mavideos edu nekuti makatikoshera. Ini ndinonzi Sylvester Tapfumane, simbi yebasa pano paSly Media TV. Ndiri mutori wenhau zvekare, tichasangana kumati mana enyika tichitapa nhau idzodzo zvizhinji tataura. Chasara zvinezvi chekuti tionekere Sly Media TV crew iri behind the scenes, vanosanganisira technical director vedu Julius Apatson. Pari zvinezvi tinoti chisarai. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.